Kaziwai zvakare vadikani, tinokufara kuchiyanzai kuchirongwa chedu kuNhai Pastor. Pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo pamusoro peBhaibheri. Kana mine zvinhu zvamunoona sekunge musiri kunyatsozvinzwisisa, sunungukai kutumira mibvunzo iyoyo kuchirongwa chino. Mwari achitibatsira, tinobatsirana zvakare kupindura mibvunzo iyoyo. Mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi uri kutiwo panapa. KuNhai Pastor, vaGaratia 3:24 haisi kuti murayiro waibatsira chete Kristu asati aberekwa here? Saka mamwe mazwi ari kubvunza ari kuti tikaverenga vaGaratia 3:24 haisi here kutaura pfungwa yekuti murayiro waibetsera bedzi Jesu asati azvarwa, asi pakangozvarwa Jesu murayiro wakanga usina basa. Regai tiverenga vaGaratia 3:24 yacho tione kuti tingabatsirane sei. Verse 24, saizvozvo murayiro wakanga uri muperekedzi wedu kutiisa kuna Kristu kuti tiruramiswe nekutenda. Zvino kutenda zvakwakasvika hatichiri pasi pomuperekedzi. Saka panotaura nyaya yekuperekedza kuti murayiro waingotiperekedza bedzi unotisiya pana Kristu. Tofana ndopabuda pfungwa yekuti saka murayiro handiti waingoshanda Kristu asita apo. But Kristu wacho apo tasvika pana Kristu tichiri kuuda wei. Ndopfungwa iri kubuda panapa. Now, mukaona chirungu pari kunzi muperekedzi rinoti the law was the schoolmaster. The schoolmaster kurova kuti ndiye aiva mudzidzisi mukuru, not headmaster. Murayiro aiva headmaster, mudzidzisi, ari kuti svitsa pana Kristu. Zvikanzi zvino kutenda zvakwakasvika hatichisiri pasi pemuperekedzi. Saka when faith came, we are no longer under that schoolmaster. Ndopfungwa yekutanga. Now totanga kubudisa pfungwa yekuti chiri kunzi murayiro waitidzidzisa kuti waiva schoolmaster, waiperekedza. Chii chawaitidzidzisa kusvika taapana Kristu? Mukaverenga 1 John chapter 3 verse 4. 1 John chapter 3 verse 4 inoti iyo, mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika nomurayirowo, zvivi ndiko kudarika murayiro. Okay? Mukaverenga zvakare Romans chapter 7 inobudisa pfungwa imwe chete verse 7 kuti dai pakanga pasina murayiro handaizaziva zvivi, asi murayiro ndo wakatondizivisa kuti izvi zvakaipa, izvi zvakanaka. Saka chiri kunzi murayiro waiva schoolmaster, waiva mudzidzisi, waiva muperekedzi, kuzivisa vanhu kuti izvi zvakaipa, izvi zvakanaka izvi. But kana wazivisa murayiro hauna zvaunokwanisa kuita. Chavo kungokuudza bedzi kuti iwe unonyepa iwe uri mhondi, iwewe hauteereri vabereki. Asi hapana zvimwe zvauchakwanisa kukuitira beyond that. Ndosaka chinzi wainokusvitsa pana Kristu. Kureva kuti murayiro waikuratidza kuipa kwako, wokuratidza kwaunogona kugadziriswa. Iwo pachezvavo hauna simba rekukugadzirisa. Zvakafanana ngati tiine mira, girazi riya ramunotarisa kana mapedza kugeza. Ukamuka makuseni usati wageza woenda pamira. Mira rine zvarinokuudza. Rinokuudza kuti musoro wako une mablankets, hauna kukamwa, une mbovovo, une mambori mumaziso, wakasviba kwazvo. Ndo zvinogona kuita mira chete izvozvo. Iwe unogona kuita zvinhu zviviri kana mira rataura izvozvo. Unogona kuti handina basa nezvataurwa nemira, wotobuda woenda kwauri kuenda. But unongoona uchikwira mukombi, vanhu vari kungofuratira kusaidi because hauna kukwesha mazino, vanhu vari kungokutarisa asi arara panze, asi chichaitika because hausi kutaridzika zvakanaka. Kana kuti unogona kuti maita henyu mira, mandibatsira kuti ndizive zvandiri. Zvinondochiita sei? Mira harigoni kukama musoro wako, mira harigoni kubvisa mbovovo, mira haribvisi mabori, rinongokuudza chete tune mabori. Saka rinokutuma kuenda kwaunonogezwa nekukamwa musoro. Saka mira rinokusvitsa pasipo, mira rinokusvitsa patauro, mira rinokusvitsa pakamu, mira rinokusvitsa pamafuta. Muperekedzi wako kuenda kwaunonogadzirwa ndo zviri mira. Saka haugoni iwewo nekuti ndaenda patauro nesipo, rega ndichipwanye mira iri harisina basa. No, waenda patauro nesipo, mira rinongonaramba richiita basa raro. Ukadzokera pariri wakudza kwachisimaila kuti nhai Mr. Mira, muri kundoonawo sei? Aiwa ndaraiti. Ibasa raro mira kukuudza kuti aiwa izvozvi uri kureita hauna kana problem. Handi mazvona. Saka mutemo uri kunzi unotiudza kuti uri mhondi, zvakaipa kuuraya, uri mbavha, zvakaipa kuba, uri mhombwe, zvakaipa kutora wakadzi vevanhu. But mutemo haugoni kukupa simba rekusiya upombwe, haukupi simba rekusiya umhondi, haukupi simba remakuhwa. Unongokuudza chete kuti you need someone who has power to rectify this problem of yours. And unobva wakuudza kuti that someone is Jesus Christ. Saka murayiro ndo unotiperekedza kusvika pana Jesu Kristu. Kana taapana Jesu Kristu manje, taakuchiti nekutenda Jesu Kristu wandisina kubvira ndakamboona nemeso angu, anogona kundipa simba rekuti ndisiye upombwe, anogona kundipa simba rekuti ndisiye makuhwa, anogona kundipa simba rekuti ndisiye umhondi. Wotuna mangwana munhu atochinja. Kunhu chii chakaitika?
akagamuchira Kristu nokutenda. Zvava zvamboita sei? Akaudzwa nemurayiro kuti uri mhondi, kuponda kwakaipa. Sa murayiro hauna kana problem. Murayiro utori right. Uripo kukuzivisa kuti ukama hwako naKristu hwakamira papi. Ndo unokuzivisa kuti mukoma, maakuda rimwe simba apa. Mukoma, muda Jesu Kristu. Mukoma, ukoma akuenda handikoko. Saka hatigoni kuti hatidi murayiro sekunge zvinonzi taakuita zvatinoda kana taamuna Kristu. No, kana tatova muna Kristu, murayiro watibatsira kuti tinogujunurwa zvawatiratidza kuti zvakaipa. Saka kana zvagujunurwa, ndo panoita sekunge Paul ari kuti murayiro hausina basa. Kwete kuti hauchengetwi. Uri kuti hauchakupi mhosva murayiro, nyange ukadzokera pauri hausi kukuudza kuti uri mbavha, because hausiri mbavha. Semira ukadzokera pariri wakama musoro, hari kuudzi kuti musoro wakaona ukama, rinotokuudza kuti uri right. So you can then say, no, for today I'm okay, I don't need the mirror, because mirror raita basa raro rapedza, ndaenda kusipo iri Jesu Kristu. Saka mutemo unotibatsira kutizivisa situation yedu, unotibatsira kuita highlight our condition, unotibatsira kuti tione kuti ukama hwedu naKristu huri papi. Saka kana watizivisa izvozvo, watopedza, hapana zvimwe zvauchagona, then we go to Christ and then Christ mends us. Ndo business rinomirira Jesu Kristu. Saka muchaona kuti pari kunzi kutenda kwakazouya, hazvinoti kwakauya naJesu Kristu kutenda, kana kuti pakazvarwa Jesu Kristu. Because Hebrews chapter 11 mukaiverenga yese kubva kuna Abel chaiko inotangana kuti nekutenda Abel akapa chipiriso chakanaka, nekutenda Abrahamu, nekutenda Sara, nekutenda Enoki. Saka vese ivovo vakaita nekutenda because mutemo wanga wavaudza kuti they need that faith. Saka hakuna period inogona kunzi yakararamikwa kusina kutenda. Sezviri kunzwa vamwe kuti vari kuti Paul ari kuti murayiro wakatisisa pana Kristu kutenda kuchibva kwauya. No, murayiro unondisisa pana Kristu, whether Old Testament kana New Testament, mutemo wanga uriko unokusisa pana Kristu. New Testament mutemo uripo unokusisa pana Kristu. But you need to accept by faith kuti Christ then empowers you to do according to what the law says. Saka vanhu vari kuramba nyaya yemutemo is because they are not understanding the function or the purpose of the law. The law is not there to make us righteous. The law is there to tell us that we need Jesus Christ. Saka haugoni kuubvisa. Wafanana nemunhu abvisa mitemo murodhumu kuti ndakaita provino ndikatopasa chibvisa zvimwe zvese izvi. Dzinobonderana mota. Zvibhakani zvinoramba zvingoripo, wakapasa license rako. Uchitoenda rako mberi uchidriver, sometimes kana munhu ajaira kudriver, andodriver subconsciously ari ku left, but uchiri kutodzidzira, uchiri kuda teacher. Ningo chitonzi chiisa belt, chidzikisa handbrake, chiita, but kana waamazviri wakazvigona, subconsciously nyange uri pafoni, unotodzikisa handbrake, unotoisa belt, unotodaira foni, unotodii, wotopinda ku left lane, wotopa right to cars coming from the right, because it's now in you. So when you are now in Christ, you no longer need to be continuously be told usaba. Unototi naini asi mandoona ndichiba here. But kana waamuna Kristu hauchabiswi. Hapasina charamba kuchiti usaba. But hazviro kuti murayiro wekuti usaba hausina basa. Une basa kune vanouitira basa. Iwe ukatoona uri kuutyora une basa kwauri. Saka ukaona iwewe uchiri kutyora murayiro waMwari, murayiro une basa. Ukaona waamuna Kristu nokutenda Kristu akupa simba rekusaba, then you're okay, hausina problem. Saka vanhu vazhinji vada kutsvaka nzira yekutyora nayo, ende mutemo wauri kutyora hausi kuti usaba usauraya, havasi kuda mutemo weSabata. Ndo chokwadi chingoripo chatofuna kungoudzana, because munhu haasi kuba asanoti zvakare handisiri pasi pemurayiro, asi ukamuti unoba here anoti aiwa. Saka unoti haisi nyaya yekuba, haisi nyaya yemakuhwa, haisi nyaya yeupombwe isiri kuda vanhu chavasiri kungoda mutemo wechino unotirangarira zuva reSabata. Dai vanhu vaingona kungobuda pachena kudaro tisingambosweri tichidzokorora nekudzokora mazuva ose tsamba dzaPauro. Sadai Mwari akatibatsira. Amen.